Doi. Yabani kutuni. Come here. Yewe vasikana. Imi mchungana ipa mchikana 50 kandi chipesa kudya guys ndapinda mbande nzara ini. I'm okay in queen. Dine nzara ndapinda mbama manje saka ndikuda ngopesa kudya iwe mchungana ipapo. Ndavane nzara. Hello baby girl Samantha, how are you? How are you baby girl? Nzara ndikwanza guys. Musati makusenda zya porridge nedovi. Nakudya porridge nedovi kwa ina dovi ndokumbira porridge nedovi. Ndokubva nango zvipo chawo ipapo. Ndokubuda. Moriziva tino kusanzara nti. Hanzi tikuda zvima stand nokuvaka. Mastand ariko ku Zimbabwe kunongotenga stand yako wakasha. Uda kwakigwana nemunhu. Vale kwakigwana nisha. Stand dziri kubuda Zimbabwe. Dzikabuda kuZimbabwe stand iwo ongotenga stand yako vakambijana zvisina kana pressure uchita vaka zvako. Chivaka zvako mbijana design yaunoda iwewe yaunoda design yako iwewe. Adavota Ozacho zvikadichi Simba chipera noziya. Avasati vavigwa sekuri mugoni. Sekure dasati vavigwa takapa chance mapurisa ekuZimbabwe kuti ambotsvaga hama dzavo. Saka takamirira kwaiteedze yatidye chido. Yatidye. Chisimba chiperi. Doi. Yesikani BMK ini ndafara kuona wangu. Muri sei kwa husband. Doi yanga kaenda kumba kwa akashanya kumba kwa mfana wangu so. Jobe kungu. Saka kumba kondo kunga vakamudzisa porridge rinodovi here kana kuti zvinofamba sei ameni. Saka akangoya achiti mutibikira the one that you cook with mealie meal and you put peanut butter inside. Tikavaraza kuti porridge. Saka ndofunga yakamunakira kwaibikirwa iwo. So can take that plate with the sink. Did you see my phone? Your phone? Oh, the keys for the car. What is it? At least ndakuta my chicken near to Gashkanak. Ndakuta when you highway. Dando when it's shara. I can. Right, chuya muezvipani. Yemuezvipani. Maskura sei kwaskana. Papa porridge. Okay. Maskura sei kwaskana muri right here. Aiwa tauya pana patadzoka. Mazana kudya Simba. Mazana Simba imi asimba gedoi. Doi asimba mazana kudya zvakanaka. Right. Ndauya guys. Maskera sei sanmona ninja ni dumela tatingatsangane pachikamuchizvara nhasi. Pati usangana pano nhasi nenyaya dzedu nhatu. Tine nyaya dzedu nhatu. Saka tinenge takagara pano. SIS MELLY Diaries Club. Yeah, that one I'm being inspired as well. Social club.
so that we help each other. Vana madhumbe vaya, vana chichichi, iyo we can consider it social diary social club next year. That one we can consider diary social club next year. Yema groceries chet. Yema groceries. Thank you Victoria. Right. Nyanda we anaye kutanga guys. Inya ino suisa. Inya imakaya wana ma newspaper. Inya ya makaona ma newspaper. Inya ya makaona ichibuda pa H metro. Handiti. Ye mudzimai. Kana vabereki vachinge vabuda guys vaenda kudiaspora kunoshava vawana mukana wekuti vaende kudiaspora. Unenge usatoitira vana mapepa unenge uchangoenda. Wotsvakawo munhu asarashana nevana vako guys. Munhu uyu usarachidyisa vana poison mufunge. Vana vadiki diki kandishaura kuti vana ndikutaura ndofunga zira rine 4 years nezira rine 8 years. Vachipiwa mutoriro vana. Punishment yavo vana vakakanganisa. Sandra vhura WhatsApp because ndandiri busy neuchu. Ne muzvanandichita saka ndambozenda kwatsa kubva pandabuda paya. Saka ndaona kune mamessage hobva sandafurako. Saka ndichaona nyaya yacho. Saka zvakaoma guys. Munhu mwana akakanganisa kana kuti akanzi akanganisa. Otoregwa mutoriro opiwa. Mwana mudiki. Asi zvisinei ndina mai vemwana pano. Anditika tonzwa zvizere kuna mai vemwana. Tozobunzwa zvizere kumusikana ushu. Nokuti guys this is uncalled for. Kana paine day rinoda kuitwa noise panhau dzevana ava dikidikara. Handimaona nevasikana vebasa. You have disappointed us. Vana madhumbi. You have disappointed us. Kana mtu mutsvaga basa munenge makateramira muchida basa nemwoyo yenyu yese. Muchitaura zvokunzi ndinoda hamba zochengeta basa. Basa racho uriwana futi. Handimaona woteka kuti uchitanga kuti udaro. Zvisinei nda kutanga kuplayera mavoice notes sandaunza mai vemwana. Ndati munzo zviri pano. Andichina speaker riya, andichina speaker minoti riripi. Speaker minoti riri kupi. Sitongesa pa uchu. Munzwe. Right. Ndine machat ake. Ndine uyu ake. Futi ndikati 4 years vana vandanyepa. Ndofunga mwana 3, mwana 5. Pavana. Ndofunga uyu mwana 3 umwana 5. Mai vakaenda kudiaspora. Iyi ndoda kuti mugare maona sana musati ndati ndamhanya antika. I proof ya mai yesalary yake. Vaimupa mari yake mwedzi wega wega 120 US. I proof 120 US mwedzi wega wega aenda kunotora mwana achinotora mari yake yepay yatimugwa namai ava. Right. Morning muzukuru wangu. Morning muzukuru wangu. Morning. Tiriteka zvedu netumbo auto. Kamwe kacho ndakadhandaradza ke kushata. Muri kunzwa here? Ndiri toga yedu nechimbwa chimireni chake speaker. Speaker repa diary ziriri kupiko. Uya speaker. Kelly, where is the speaker? Ask Shakira. Oh, nami asimoti kuchembera. Pane munhu akanditi zvokwa ini SIS MELLY. SIS MELLY mazano mukuita poronga zvokuti tu. Ndikati kuchembera ndozvakunoita wedwe. Kuchembera ndozvakunoita. Unotoona zvikangamwa zvimwe zvinhu. Mufunge iva ndi kutsvaka speaker iri pamberi pangu. Guys, the guy chendu chichembere. Tituke nditi chembere. Kukangama iyo speaker iri mberi kwangu apa. Handisi kutoiona speaker iri mberi kwangu. Iyi speaker iri apa. Mufunge. Speaker kuka mix and match yacho haikuona mani. Wasati kuti mix and match yekutodaro chaiyo. Zvino zvakangooma wedwe. Mix and match. Haimi. Titokona ndiri speaker papa. Kana uchitoenda uchitokangama zvimwe zvinhu. Plus sitogara tiri busy nezvinhu zvakawanda. Unotomboita mix and match chete. Speaker ndikuti tsvaka izvo zviri mberi kwangu papa. Iri mberi kwangu speaker. Kuita seko speaker. Speaker ngai connect. Right. Muda kuti munzwe utsinye. Handika unetwa nevasikana. Uyu munhu waitaura naye mufunge ihama
yaemployer wake mufunge yenyu gwadza kwazvo ihama yaemployer wake yaitaura naye mufunge achidai soo terai munzwe ndiyo muroi kuspika ndesina koneta kweri kuti yakoneta wani aina ndichazvigoni naiwe Shakira wabvisa ndiwo kakukonekta ikoko ndosaka inga ichiramba kubata zviri kufamba sei kai ehe wanga kakonektawo foni kwake zvishabvi zviri kufamba sei zvichiteka zvedu netumbo kauto pamwe kacho ndakadhandaradza kekushata akashaticho hata kundinongedzera kachindipindura kubva ariniko this week yese hatombondionisemo apa nhasi namanani ndichibika porije mumandaiti namandaisa buti saka ati akakuda kundinongedzera ndikati iwe namunhu yakakoninokatyora kati musatanyogwa nhazera newe agoenda pachikoro bhago notanga kuchitsikasika amukwature azomuzvuzvurudzera kapinda naye musipera ndikati ndinokutsika itonyara zvokuti si ndezera newe tikanzi aiwa ndakachandatadza chi ndakakutadzira chicho wakugara uchingondinongedzera all nekamunhu akakweka kasina kana respect nzapana ndikati ndinokutyora uya ukaona ndakutyora ndinokutyora ndikazvikanzi ndikati saka uri kuda kuti ndikukumbire regerero ndiwo wandinongedzera ndiwo uri kunditaurira akabisha azoti mari akakuseka ndikati ngandingogarai zvakanaka pano kana mwedo ndigare pano ndikandopfeka zvinhu zvangu izvo zvindienda bhegi rangu iro riri papa mumba rwemakumbo akabhendarwawo zvikanzi chi ndikati handidi zvokuitwa senhunzi handifungi ndozviziva kuti ndiri musenzi pano but iwowo ndinongedzera usi unondipa mari dea uri unondipa mari nchikurespect ndikati uri murimba dzevanhu ndikati akupfeka zvinhu aiwa gogo aiwa sorry gogo tokumbira regero ndikati aiwa inde ndotokumbira regero kwamuri ndiri kukanganisira kamwe aiwa gogo sorry gogo ndikati musatanyonge ngodzi vanhu mwana vasina kururahiro saka kambuda kaina nenderi kunotamba ndikatienda wambuda rwaenda kunotamba rekubhendisa makumbo ririmo vachenzira vari kungonyenga vanzira vachibuda vachienda saka pakaipa handiri bhoo zvangu right mirai ashumuri bhoo ari kutaura nehama handitika yemunhu waanoshandira ndoda kuti munyatsonzwisisa zvandiri kureva guys I'm sorry mai vemwana let me show people vazera evana ari kunzi chekubhenda makumbo chekuipa ichi hani maona vana vabwaidzo dati muone mazera evana dai tiri kutaura vana vari kuma-12 years 13 years aiti pamwe kuda mirai muone mazera evana mundiudzewo kuti ndo vana vari kunzi vana onai vana these beautiful kids ndo vari kunzi vekushata vemazikumbo vana ava guys I think 4 kana 3-4 kana kuti 4-3-5 years apa misikanzwa yevana mwana wokuti chero iwo kana ari pa 3-4-5 years anenge achikwira masofa chidini guys ndo vari kuudzwa umbwa namai ava mai vatoita nezvavava havasi musikana mudiki tikutaura gogo mbuya mirandi kutaridza isati avaudza pano nokuti ndoda kuti kana tozovaudza pano ndakatochaya ava vari munewspaper ndigogo ava gogo ava ndigogo vanenge vanotoriwo nevazukuru vavo kumba kwavo ndigogo ava muri kuvaona nditi ndigogo ava ngaidzokere kumaaudio nokuti ndatobhipa ndakazokamura fodya muchana ndikangoisa munyeri yangu ngozadzisa inge irimo akusava nambute then ndakakuisira iri kuona sesinafanira tokuita zvakanaka ne ndandangoisa ndaipa ashe nekuseka hangu chiri kundidongorera nepahando kufura keteni kati musatanyoko muroi chaiyo bayo chako murimo ndichiramboenda pamhiri dhapo manongoti yewe ngagara zvimwe pamberi avana muona ida isati ruoko kuda ingaida kutovhura keteni ndoti ndovhurira keteni zvinonakawa ndofanira towana yekumwaya fodhireni bese
Panogara zvese tinomwaya zvokuoma kushandisa ndosara zvibereko nekufirwa anototaura zvomunhu akachireka kuti handozvinoita munhu ari pamba pake ukapushwa you do something ukagara handiti usekere vana uyu anongozoromhema nenyika hapana chanomboita chinobatika hapana saka rega tipushwa tikapushwa saizvozvizvi dzinotsvaga zvekuita toita mangwana vachatoona taapane chimwe chinano asi hatiti pacomfort zone ndikazvikuisire ujo ndikuisire vana uyu nachindo how is no man izvo zvinoswere vari bhorwe egogo sori pane zvese zvatiri kuitirai ndavaudza ndikati ndopfeka bhegi panonge kaendera ndizvoswena ichinyaudzwa nyimbo dzisingagoni kana kupisika mhata dzodzo iro ruchekuipa izvo zvari kuti akabuda I love you gogo ndati uye kana ukaudza mbai vako ndotovaudza nezvekunyika ndovazoti anondiridzira tsamwa anga achindinongedzera achinditi nezviziva kuti uri you are awake. Yes, I know that I am awake, but handitaurirwi nyimbo yakadari bhora zvayo saka ndikati kana ndakanyara usafungidzira kuti handigoni kutaura ndogona kutaura matisiyana neni ini ndindiri kuitira zvese saka nyarara hakuna zvokuti unondivhiringa uchindinongedzera uchindiridzira tsamwa uchindidi kana kufinyamisira ndokakufinyamisira kumeso ukamuti chakacheka ukachitaura nevhoisi iri pamusoro ndikati unoziva kuti uri duzvi mvura nemusiwiji ndozvauri ndikati unopinga futa unokwana ndikati mai vako vari panei hanzi aiwa ndikati saka unodzidziswa nani ndovanokuudza kuti ini ndiri mushandi ndozviziva kuti ndiri mushandi ende handisi memba ipano handisi family ipano handimbofi ndakaita family ipano ndakaudzisa right mainzwa ka vana here vari kuudzwa masvika akadai so guys kunze muri duzvi rinonyumbwira mvura vana ava aisendera hama yamai ava zvokutoziva anyway ndirege let me not talk much nokuti ndakatobhipawo papa nenyaya yamai ava ndatobhipa twana tudiki tokadaisa vasikana kana ndimiwo Hello. My mwana, sorry yenyu. I'm very sorry with this. I know you are very far, 1,000 miles away from Vana. And I know kuti right now burukuto guduka nepakati hearing this. Izvo muri kure musina zvamokwanisa kuita. Right. Tisana ngureo pano. Chii chakanyu zvasvika sei munzeve menyu? Zvakafamba sei apa? Chii chiri kuita zvoitika? Hello, maita basa SIS MELLY. Zvakaitika ini ndiri ndakauya kuno kuEngland ndine almost 2 years ndiri kuno. Saka vana vangu vanogara namai vangu nefirstborn yangu iri kunzi kutingunda chenziro ifirstborn yangu komana ne19 years nevasikana va2 vadika. Saka pane cousin sister yangu ndiyo yaudzwa maaudio. She's 38 years. Mwana muninda wamama vangu anga ine mwana wake anenge ane 21 years vanga vachigara futi pamba ipapo. Saka last year, I think vanga vane almost 7 months. I'm not quite sure kuti vanga vane nguva yakareba sei anta varipo. Sisi vangu inini vari kuno vavatsvaga musikana vaudza mafriends avo kuti kutsvaga vasikana. Vaudza mafriends avo kuti kutsvaga musikana webasa. Saka shamwari yavo yavakadza naye kuhigh school ndiane next door yake ndopanogara teta gogo Aidyisa. Ndopakabva ngotaurawo kuti pana kutsvaga musikana webasa. Ndopavakauyawo ndopatika vazivirawo gogo Aidyisa. Saka along the way, all along, taingoti zvese zviri right. Kana ukatotaura navo ndikatokusendera maaudio kana kuti machats angu inini navo nesister yangu navo because inini ndandisiri involved zvakanyanya navo but changu kwaingokungopa sisi vangu mari. Sisi vangu ngotumira mari kuZimbabwe. Saka vaitaura nasisi vangu zvosvika muna March
pakarwara mwana wangu vakasandiudza ndo pandakabva ndatanga kutaura navo ndikati aiwa inini vana venyange vakanzi atozvimba kagunwe ndiudzei zvikanzi andofunga kuti mama ashi vanokudza achirevera cousin sister ndikati no ndikati imi ibasa renyu ava vana ava ndevenyu saka kana muchinge muri panapa totarisira kuti ini ndimunondi-update mba utoti zviri right saka zvise zvaazvichingori right. So apparently last month cousin sister pane munhu infact pane vamwe hama yamama yakaenda kuzimbabwe yanoona situation isiri kuita saka iona situation isiri kuita mama vaya vakadzikira havasi kunzwa mushi saka mai vaibva vaudzwa hama yavo zvepamwoyo pavo kuti pana papa tisi kugara zvakanaka uyu hazisi kungoita ava gogo ava necousin sister yangu nemwana wecousin sister yangu vanga vatogang up against mai vangu nevana vangu saka mai ndo pavakaudza hama yavo imba yazoti approacha kunoko saka ndo patakabvunza cousin sister yangu yangobvunzwa kunzi garisanai zvakanaka mugarisana sei saka iye ndo paakabva atotsamwe saka iye mupfungwa dzake akafunga kuti mwana wangu uyu ari kunzichenzera akafunga kuti yataura kuti ava nogara zvakanaka of which mwana iyi takatozomubvunza tikati mugere sei ndo paakasitanga kutaurawo his side of the story gogo ava ndokuzovati ko mugere sei mba vambonyarari semunhu mukuru tikati aiwa taurai bosi tiri kuziva kuti pane zviri kuitika abc and d ndo pavakazova open up mai vangu saka sisi vangu uyu ari kunzi mai ashu ndo paakaataka mwana wangu kuwhatsapp akamuti une makuhwa uri rombe chichifamba chitaura zvinhu zvekuti ndogona kutozviurai chichichi saka mwana uyu mwana wekuti aimbobata foni yagogo ava vachimuti ndigadzirire foni ndiite sei saka ipapo vakabva azovanzwa gogo ava vachireva vachitituka pamaaudio aya saka gogo wai mwana waibatora foni iyai but semwana wavanga vagara vachingoti kana kuti vakaona kuti whatsapp yava haisi kuita vabva vangoti ndigadzirirewo foni yangu sekuti shes 56 gogo Aidyisa saka zvinhu zvetechnology zvavanyatsozviziva saka pamwe hanzi yainge yapera airtime uyobva hotspot waibva pinda mameseji saka yakangobhoikana kuti ini ndiri kupinzwa munyaya munhu asiri kuda kuadmita nyaya yake akuda kundizora munyaya ndisiri kuziva vatora foni achibva atora mameseji mwana wangu mukomana bva atumirawo sisi vake mwana wasisi vangu vari kuno saka uyu mwana wasisi vangu ndiye akazoita kuti tiziye kuti ndo magariro ari kuita saka muchibvunza cousin sister yenyu maaudio ase makamubvunza here no zvakazoitika ndaudzwa infact mwana wasisi wangu akabva creator group saka creator group ine hasha ndakangoteerera 3 pandakateerera 3 mbva ndanzwa first 3 paitukwa vana vangu ine hasha mandatofona kuzimbabwe mandafonera imwe neighbor yedu ndikati marara here zvikanzi ndikati endai kumba vandafonera mwana womukoma ndikati wakiagede zvikanzi ndikati enda kumba dzanzi atoo past 9 vandafonera vamwe mainini so ndikati marara zvikanzi ndikati endai pamba saka padhuze pamba pacho bandati kana masvika kumba isai phone paloud ende mutsai gogo Alice saka vanga vato muroom avo vaitawo neroom yavo saka vakatomutswa mba ndatoti ndikati nini gogo this is the end of it andinoziva kuti ndo utsinye wamina basa renyu ratopera pana muchakwanisa kurara pano pick your things and go vava kuda kunditi chimba ndavasendera maaudio avo too ndikati maaudio ndaanawo saka vakabva vazviziva mba vangopeka vakuda kubuda saka mai vangu havana kuziva bhosi takavaprotect bhosi vane shuga of late vanga vangotanga kurwara chezo ndobute racho here rakuvarwarisa saka mva ndavati saka mama vangu asiri kuziva ndikati inini ndiri kuziva zviri kuitika pane maaudio aripo atori dangerous shes dangerous kwamuri nevana ava mai ava ngavaendi saka vandatoti vabuditswe kunze kwegedhi vaende saka ndatovati vaendeka gogo Aidyisa tine family group redu tatine sister yangu taitomutora semwana wamai vangu because aitogara kumba kwedu taitofunga kuti titori family saka tatitori negroup rimwe chete iye aripo saka takabva taisa ndakabva ndangodownloada maningirikina acho ese mbva ndangoaisa pagroup iroro iye mbva amaona ndokumaona kwaakaita saka boy is chimbu yava right now zvakataura mangwana acho ndopa akazongomuka mbango exita mugroup vari kupi mbuya ava izvo zvespeak gogo Aidyisa pavanonyatsoti pava havana vane kwebrother yavo kwebrother yavo kwaifiled kwavanombogara kwebrother yavo anzi kutenward iri kwavanogara kuti kwemwana wavo musikana uyu kunenge kuhighfield here saka for now vari kwemwana wavo musikana bhosi ndiye akauya akavatora pavakanzi basa rapera ndiye akatozoya usiku iwo akatovatora saka kuteni vana pavaidyisa varaiswa pai
raiswa muporridge. So apparently Sunday ndakabva ndazokumbira vekuchikoro kwevana ndikabva ndati ndokumbirawo mangwana mutaure nevana pane incident yakangoitika ukumba handisi kuziva zvakafamba sei saka nedzuro headmistress I think ndakusendera audio yacho vakabva vazonditi ndataura nevana vana vanotoda counseling zvikanzi mukuru wacho anga achitochema zvikanzi dai zvikabvira mukadzi wemushedzi saka vakabva vazotsvaya kundifonera ini ndanditori basa mba ndazovafonera back zvikanzi vana vakatoaffectwa zvisingatoita maripoti andikati no handina zvikanzi noite police case or yozisi kuno kuchikoro tisi charipoti sokuti vana vari kutaura vaimanikidzwa kudya kuputiswa fodya vachirohwa wabvonzi ndokurovai ende ukangozvitaura chiti haumuke papa unobva watofa zvikanzi saka uyu mukuru ataura neuyu zvikanzi asi mudikwe ane kakutya kekuti ari kufunga kuti vanodzoka ndikati sekuti gogo ava munona kuti aimboenda kuoff after 2 weeks oenda kuoff kwake ndikati saka anogona kutya for now because anenge a few days futi vachadzoka saka ndopa vakabva vaenda vana ava kupolisi nagogo vavo mai vangu ndokuzobira kwakaita kuHMetro. Right. Wow. Guys, this is a very sad story, guys. Mwana musikana mukuru ane makore mangani? Kakura. Mwana musikana mukuru anosvika 7 years muna November. 7. Mudiki 6 years muna November. Handi mazvozva ndachikudzai guys. 6 ne 7. Ndo vaiswa vachisvitiswa fodya. Vachisvitiswa mufodya idzodzi dzine chinzi punishment yeyu kana kuti masiya kapira apo svutai fodya vosvitiswa fodya nambuya. Hanimona vachinzi vari kufixwa vana nenyaya yemusikadzwa inenge ichinzi kana kuti musikahwa kana kuti vana vane vangoitawo sevana vatotwa nezvavava. Right. Ngati murambe muripoti mubata sembuya here. Uye bona. Hello? Hello. Hey, Murisei. Is it both? Right. Ndi Alisero. Piani? Ndi Alisera to. Ndi. Okay. Alice, zita rangu ndinoitwa advocate Melly. Uri kuziva nyaya yako handiti? Uri kuiziva here nyaya yako? Yakuti chii? Yawaidyisa vana bute nezvinhu zvaneva kusvitisa fodya nezvimwe zvakawanda wanda. Mwana ane 7 years nemwana ane 6 years. Hello. Hello, uri kundinzwa here? Ndikukunzwa. Chii chakaitika kuti upe vana zvinhu zvakadaro naiwe? Naigogo imi. Mune reason here kuti vana vavaita soso kuti mupe vana fodya nekutuka vana zvakadaro. Vana vadiki mune vana imi mune vasukuru imi. From information yekutsvaga zvatiri kutsvaga ndikuziva kuti mune mwana umwe ari kuharare hamene kuhaifiridzi kana tukupi mune vasukuru. Ndo zvamunoita here nevasukuru venyu zvinayasikana? Kana ndakanyarara ndakati kune vandakataura navo ndikutaura nani? Mukutaura naadvocate Melly. Advocate ani? Melly. Melly. Muri wepupi? Tiri women's rights. Alright. Nyaya iri kuitika iyi kai. Ini ndinogona kusairamba ndogona kuiramba. Ini bute ndinoshuta. Bati vana zviri kutaurwa zvacho zvese zvokuti azisaita vana vachienda kuchikoro ndaidini aiwa. Bute ndinoshuta. Saka hamuna kusvitisa vana bute imi? Taura ichi. Hamuna kusvitisa vana bute? Vana handina kusvitisa vana bute. Makadii? Izvozvi ndiri kuona apari yakuzazi vaisvitisa vana mutoriro.
Saka imi mamnambovhera makaita anything to do nekupa vana bute or something hamuna. Vana vanototaura vana vakuru vane 8 years ne5 years vanogona kubvunzwa kana vakambondiona ndichizvisvutira vanogona kuve vakandiona ndichisvuta asi zvokuti ndingape vana kuti izvozvo zvese zvokuti ndine vazukuru ndine vanawo hati muri kundinzwa ndikukunzwai ndine vazukuru ndine vana ini handingati bute rangu randinosvuta ndotora ndichipa vana handiri kupa vana waipa vana vachisvutisa vana vachienda kuchikoro vana vakuru vanotaura maaudio atinawo in our positions hamusimi here maitaura maaudio ekuti inini ndaisvutisa vana kuti ekuti makati umwe wacho ndamupa bute umwe wacho pama muchituka vana muchiti mazikumbo havagoni kugeza muchitaura zvinyadzi muchididi vana vane 8 years vamaituka here kuti paitukomwe munhu mukuru apa mazikumbo ndozvandiri kuti zvese zviri kutaurika kana zvinogona kutaurika munhu wandaitaura naye wacho maaudio ake aipindura aive point handisi kutaura nezvemaaudio mumwe wamaipindura because ese ndinawo ese tamaretriever kuservice provider ese tave nawo amaipindurana ndafonera imi because uyo tikutodhila naye zvakare muchazotaura zvinhu zvisirizvo amaika mukazopesera mapinda nyaya haisi nyaya diki sekufunga kwamuri kuita. This is a very big story inoinvolva vana vadiki avo itori issue hombe nyaya hombe zvekutodaro haisi nyaya diki musarelaxei muchiti nyaya idiki inyaya hombe maaudio ese emunhu wamaitaura naye neenyu ndinawo saka zvinokubatsirai kuti mubude pachena handi kana chiita dialogue kuti mutaure namai vemwana toita saizvozvo saka zvinari kuti mubude pachena mega inda kufonerai handisika semuberekiwo kuti taure semubereki muri munhu mukuru isi ini ndiri munhu mukuru tionese nditaurirani satadedza mai vemwana but kana mukaramba isusu tine umbowo hwamavhosis atakabata pano then handisi kuza kuti muda kuti mudii aiwa zvamuri kutaura ndiri kuzvinizvo ini ndozvandataura ndikati inini bute ndaishuta but pandinoramba ndise vaishutisa vana bute asi muporiji makaisa henyuka aiwa muporiji ndiyana akandiona vedu aiwa kukuonai hapana kuonai asi makataura imimi moga muchiudza munhu wamaitaura naye kuti ndavaisira bute muporiji ndimi makataura handisi hapana mumwe makataura ndimi makataura yes handirambi ipapo munhu wandaitaura naye munhu aigara ipapo hatisi kuzviramba mama zvese zvatisi kuzviramba information yose tinayo kuti munhu aigara pambapa and everything tinayo isusu takudzai kuti uyu imbomirai time yangu yapera chiri kufamba sei apa miraitoni hani mazviwaka ai vasi kutaura aiwa nguva tavapa yekutaura vanhu varamba kuti unfortunately ndivaplayere audio nendofoni yandiri kushandisa kufona nayo manje but anyway hello ndofunga ya network yenyu yadona ikokoko aveti hakuna magetsi wakuna magetsi mati kudii pamaaudio kuisa bute handina kumboisa bute muporiji hapana pandakamboisa bute komaaudio amaitaura imi nemuromo wenyu maaudio andaitaura nemuromo wangu munhu aimbogarapo hama yavo yacho utovaitira because tatakagara takawanda uyu munhu uyu ndiye aitoita taari kutiita zvakati indoti ndatodii ndatomurova ndamusikasika musina kuisapo imi mamusingaisi maida kufadza uyu muchida kumufadza kuti zvidini nhai mama uyu mukadzi uyu nofunga ina handizidzigira jiraora vainaro nyaya dzatoka ina handitauri nyaya ikuru yangu saka iye pakubva paakaita ipapo kana kuti vakadiniwo pakati varovei vadini kati ina handikwanisi kurova vana handikwanisi kuita izvi but iye kana ati ndatoita so iye zvino ndatoisa bute iye zvino ndatodini ndatovaitira zvakati ndo handiri kuti nyaya yaka ini nyaya maudhi anogona kuzvisungirira pekuti inenge handina kuzviita aiwa maaudio achatokuisai kujere mama maaudio achakuisai kujere chaiko
handioni kuti muchaipukunyuka sei nekuti muromo wakataura ndewenyu kunze kudoti imimi mufa kutoti mutaure namai vevana. Alright, imimi nai mama semunhu mukuru, semunhu wechikuru, gogo, magogo kani kamuchidzi panyorisa kuti mune 56 years if I'm not mistaken, 56 or 57, muri munhu mukuru. Pamakaona kuti izvi ndezvemumba imi muri kushanda, handi ava vanhu vane grudge ravo, muri kunzi muite zvakadai, so makadi kubata mai vevana makavaudza. Ndekona kuvabata asi inini kana ndandisingazviitini ipapo angadza kuchikuro kuda rega ndiitire uyu ari kutwadza kuti inini tiri kuti ndiri kuita zvakati asi inini ndisiri kuzviita. Hazvina hazvo kuzopinda pfungwa dzavo kuti lero audio iya ichazondidini ichazondiroverera. Nokuti vana izvo vatorwa nevamwe vedu masocial workers uko vana vari kutaura zvakawanda, vana vatori traumatized. Chidiki chine 6 years hachitusukana kutogona kutaura izvozvi netrauma zvokuchakutoendeswa kucounseling. Saka handizivi kamuchiti imimi hamuna kumbofira makaisa kuti kana kwabata zvakaipa kuti handisi kuziva kuti trauma yevana yabvepi. Nokuti muna zvinoitika amai vevana ava vanenge vakakutrasta imimi kuti vana ava anti muchipiwa mari yenyu, maipiwa mari yenyu every month, anti ndizvo maipiwa mari yenyu zvakanaka every month? Aiwa, mari yangu ndaipiwa zvakanaka maivata nenzara here mamusingadyi muchiguta? Aiwa, taidya tichiguta panotoriona gogo varipo, gogo vari kutaurawo aiwa zvekuti kwachira kuti muchazozvidzwa mukoti mama handikwanisi kuti ndikupe information. Inini task yangu ndeyekutotaura nemi tichitora izvozvi statement yenyu ndiri kurekodha yose kuti ndihwisise kuti imimi chakakusvisai kuti muzodaro pavana chii, kuti muburitse maaudio akadaro munhu mukuru muchiti ndavapa vana zvakadai muchituka vana zvinyadzi zvakadaro munhu mukuru. Ore kana manga musingawapi bota bute renyu iri ko kutuka kwamaita vana ava muchizama kufadza uyu mukadzi uyu munopati kudii ipapo? handina kumbotuka vana iyi. maaudio ndinawo kanai mama. Pamakataura kuti vana vasingagoni kugeza, vana vasingagoni kana kugeza, mukataura wedhire pame rinonyadzisira, handima muchituka vana mukati chokuipa ichi, handi kutuka here? Mukati ndakamusata nyoko, hati ndimi maitaura. Zvimwe munoziva pamwe handi ndozvandati ndaitaura pamaaudio tichitumira uyu semunhu anga achitaura kuti vana iva vaitovadai zvinhu zvacho ndaitaura kana kuri chekuti kugeza kuti neasikana ngatidzidzei kuti tigeze tese. Pane musi wandisina kumbovagezesei kana kuti kugeza kwacho kana wakugezesa wakadaro anogona kana kuva usii kuvadii kana uri munhu uye ane hasha. Handi vana ndinovaitira hasha vaita sei? Ndoda kuti murambe makadaro mama sekutaura sezvingwa inini kana kuti nditadze kuti neutsinye wamakaita apa kuti nditadze kuti ndikudedze nezita renyu chairo kuti fulo riri kutondinetsa hanimona nekuti handina kukura ndakadaro ndofanwa ngotokupai iyo respect yekuti gogo kana kuti mama handimazviona asi zvimunhu hamutokodzeri kunzwangu nokuti zvamakaita apa zvinorema handi hatichatauri zvakawanda kutaura nyaya yemaaudio takuti maaudio ndoumbowo hwese gogo hapana umwe umbowo mukoti uchapinda maaudio enyu ndoumbowo nokuti uyu wacho wamuri kuti vaitaura naye uyu ari kurasira futi nyaya kwamuri handika ari kuti imimi zvese ake maaudio tamawani handi asati amuudza kuti maaudio akuti nawo asi already paambo interrogatwa nevamwe vedu ari kutaurawo ari kusirawo nyaya kwamuri, nyaya yese ari kuirasira kwamuri. Ndoda kuti mutaure namai vevana vane shungu muchazosangana navo henyu ndati mutaure navo pano tichirekodha statement nokuti vari kukoti vari kuuk havazokwanisi kuti vauye kuno kukoti handiti ndoda kuti mutaure namai vemwana. Hello muri sei? Ndiri right. Ndina amai vaishanda kumba kwenyu venyaya iyi yatinayo mumaoko medu mazuva ano handiti ndinavo pano apa. Taurai navo munzo zvava kutaura yadonha futi rambai makadaro tida kuramba takadzvanya yadonha network regai vadzose havangadoni zvemusati mataura navo munyatso kuvatukisa. Guys, share life mbuya share life kwai ndikwanisi kubvuma ndikwanisi kuramba.
mbuya vanenge vasingadi kutaura nema muri kuzviona embozaruza yoti vari kunyepa type idzi ndodzoda kusvigwa pazimbabwe idzi type idzi zim crimes ndakuona please tora nyaya wena make the story viral. I'm going to give you my pictures ambuya antika havasi kosa kutofesa mai vemwana anti pavangodoti hallo vadoredza foni she can't face mai vemwana ani maona nenyaya mira ndivaimbira song maya zimbuyare pakona zimuroi zimbuyare pakona zimuroi inonzi kudiko song yezimbuyare pakona zimbuyare pakona zimuroi ndoda kuvaimbira song ikavadaire foni zvino ndikavaimbira zoti hakuna advocate anoimba palife miraitivafonere vati hakuna magetsi saka handizi kuti vadzima here kana kuti kufamba sei hamunawo here mapicture hamunawo imi besides repanewspaper tinawo aripo pafacebook vari pafacebook chitipai mapikisha chitipai mapikisha tichingopedza magame acho tipei mapikisha acho vachadi kutaura namai vemwana vari kuavoida mai vemwana vozi vari kuziva kuti vari kunyepa vari kunyepa inini chandanga ndichida kuvabvunza ndasitomboda kupopota ndachida kungoziva kuti isusu takakutadzira ndizvozvo ndozvandachida tumuwane closure nyange kuno kuti tisati tawana mari taisacrifice kuti musi wa30 last day of the month vaenda kumukuru notora mari yavo nyange tisina mai vangu vasati vawana mari yechikafu nevana vangu ivo yavo musi wa31 vaiwana mari yavo profit nayo vaitonokolekta vega kumukuru vaitoona message kazhinji kacho tonzina vototi kuna mama zvangu zvaita mama vototi zvaita allright votoenda zvavo kunotora mari yacho chingoti isusu hatidi kuti tiite sei vaite dzimba funge kuti tinoda hatisi kuappreciate zvari kutiitira kuvana vedu but vanosvika pakupa mai vangu nickname yekuti tingabel abuda kuti mai vangu tingabel vachireva mai vangu necousin sister yangu nanditorine mubvunze kuda kubvunza kuti ini makatadzirwa papi imimi makatadzirwa papi vanonzi Aidyisa ari pafacebook Alice Ziyenge idai guys munoona kuti mamuwana here zimbuyare pakona so Alice Ziyenge endai manyai tinoona kuti mavawana here Alice Ziyenge manyai avanoda kunyatsokuitwa famous zvokutodaro Alice Ziyenge namba dzavo ndapinapo guys munhu nemunhu kuna mbuya vari pawhatsapp futi mbuya varipo pawhatsapp munhu nemunhu kuvafonera mbuya mazvinzwa vari kuzimbabwe itai action saka nyaya yekupolisi yakanzi ava ndo vanofanira kuti vazoenda kumapurisa varogwa nechaunga mob justice vozotogwa nemapurisa vanzi kudi kumapurisa zvakanzi chii so kuti nezuro vekuchikoro vazotaura kuti vatrai kutaura nevana amba vatoona kutoti vana vakatoafectwa zveshuwa saka ndopavakabva vatika nyaya iyi test to be police case ndopavakanoriporta nyaya mbva vapiwa mamedical forms saka izvozvi kutaura kuno vari kuharare hospital vana vari kuitwa maexamination hei vakaipa ko uyu hama yenyu iyi makatota hamusati mambotaura naye hama yedu no hama yedu kazeni inokura hama yedu iko ari pavaitaura apa anga atori kumusha and apparently vaitoba zvinhu and vaitobawo zvinhu zvemumba zvinana raisi chicken muriwo vachitoendawo nazvo saka ipapa vanga vazotumawo iva vagogo vabva vanzi kana ashi akuya mumusha murongedzerewo atiigirewo raisi nehama yedu ichinzi ibe mumba imomo saka pazvakaitika zvinhu izvi takabva taisa machi ndakabva ndaisa maaudio pagroup panga paina hama yedu ipapa saka hama yedu yacho mbva yaona mbva yazobvawo papai saka hana zvaakataura saka ndakabva ndazomutiti paadresi yekwatete vako tikuendisitense zvinhu zvako zviri kumba kwedu iwewo kuno kwahusina nzvimbo saka semunhu uyawo kuti tiri macousin sisters takakura tese saka akabva ada zviya zvekuda kuita hasha zvekusatoda zvekuda kuita hasha zvikanzi chinoshamisira pavana vako chakaitika ipapa chii chinoshamisira amungoni zvikanzi ndaingoudzwawo ndakavaabhusa indaiudzwa kuudzwa isimhosva ane makore mangani uyu aidaro mati ane makore mangani uyu hama yenyu aidaro ane 38 years wow but isingle parent murume akangoenda kuuk mbachonawo saka isingle parent iye nevana vake nemumwe mwana wake one musikana vanga vachitogara kumba kwedu ikoko
panoti kudya tisaiona kuti vadye havana musuwana wakambotenga chingomba imomo iyo hama yedu iyo ine mwana wake havana kana 1 day zvototi ivo gogo ava kana dai vanga vachitoripo she can witness kuti everything zvese zvaitika ipapo ndosaka zviri kutonyanya kundibata kuti vakatadzirwa papi pasvika kuti vasvike pathis extent because kana machatsi ndogona kutokusendera machatsi angu nesister yangu nemaaudio atete wabvunza kuti muri right here kuri sei ikoko any problem taurai nesu chii chiri kuita kuti zviri right and 3 days ago ndandatovati pane sister yangu iri kuuya kuzimbabwe ndikatoda tipei size dzenyu dzebhutsi ndakati ndipei tarisai hembe dziri kuda vasikana kuchidipai size yenyu yebhutsi zvikanzi vavataura size yazvikanzi ndoda power bag vakazobuda paaudio yangu kuti angandibvunza kuti ndinoda size yebhutsi ine basa rechibhutsi iyo kutondibvunza vakutondinyomba indatovabvunza zvakanaka. Wow. And so kuti whether munhu ari kubva South Africa kana kuti munhu ari kubva kuno kuUK ndaivabatisa something for her. Ndiri kufadza kamuna kuti kuchengeta vana vangu kuti vana vagarewo vakapuchengeta zvakanaka. Saka vana vakazodi izvozvi right now. Let's talk about welfare yevana. Vanani? Vana mai vangu nemwana wangu firstborn yangu ine 18-19 years saka apa totsvaga futi maid because uyu mukomana ne18 years ende gogo havachada zvekubika. Can I find you a maid wepano padiaries anobva kwandiri wekuti chikabhenda tongo chibhendisa tu? But it's unfortunate kuti tete akuda chitupa chake no problem, of course. Apa nditoitirawo kuti achibva mumaoko medu pane vakawanda vasikana vandakaendesa kudzimba dzakawanda muno muSA. Pakatoti muri murungu akatita kunge aroda kuita chichemo anouya kwandiri ndotofonera munhu wangu kuti munabva togadzisa same time ndosaka nanchidaro. Anobva kuti aiwa SIS-MELLY pakazidai otsanangurawo pogadzirisika. Saka vanenge vakatogara zvakanaka ikoko. Saka ndozvanachiti tikaona kuti kana muchinzi madaro chitupa iyi mune right yekutoti muita kopi yechitupa mugara nacho. Mune kodzero kuenda kunoona pane hama dzemunhu iyeye. Ikodzero dzenyu kuti arikucheka arikugara mapai etiita vana kuitira kuti mangwana pakadzi pabiyo kana chimunoziva pekutsvagira. And anenge ashoyawo chibhukozi nawo nezvaitika izvi taakuingeja vanoona nezvevana and achaquestionwa futi nemalawyer taakuda kuti zvese zvichaitika pamba ipapo zvinenge zvine chekuita nemutemo from now going onwards. Saka whoever achauya akuziva kuti everything has to be transparent and pachange pachiuyawo vanhu vachiita sevachivhizita vachiona kuti vanhu vagere sei pari sei. No problem. Tinetori nevanhu zvekutodaro vane nhamo yekutodaro yekutoti akatiwana paanotogara achishanda anotogara apo zvekutobatirira apo. Handi right vasikana kana ukashanda pamba pane vana kana uchida kumuona kuti unogara zvakanaka fadza mutengi wewawa. Kana uchida kufadza mutengi wewawa kureva vana kupa mari yacho apa fadza vana vacho. Ita kuti vana vakufarire vana vaite zvikuvanamata newe vana vawirane newe ushanda kuti mai nevabereki vevana hauiti problem. Even mari usati wakumbira raise unongowedzerwa mari nokuti vana vanenge unenge uchigona kufadza mutengi zviri nani kusiya mumba muine tsvina guys. But vana vakaguta vana vachisekerera vana vakanamirana newe zati vana vanokufarira pane kuti mumba munenge muri clean vana vachikutya uri shumba azvishandi. Doesn't work like that. Azvishandi. Saka my sister nyaya iyi guys tichesa kumabloggers kana motipawo mapictures tione share mapictures ifambe mabloggers aripo apa panapa andaona kaona mcomment section. Saka mabloggers nhasi tiri kukupai handika ndasitakupai green light ndichamakanda mapictures nini imi motorawo animaona mapictures aya handiti ndokuisira ine caption newspaper ndisa pakona motora zvose handika vambonyatsokufamba vambotenderera mbuya ava nokuti ndo vazvikodzi towanza kuda kudaro kuvanhu vakuru tichiti tozvitisa munyama kana kuti kudini but ava vatoza kuti ivo pachavo muroyi. Saka muroyi unoita sei? Animaona muroyi unongodhila unaye semuroyi. Animaona muroyi unongodhila unaye semuroyi. Saka mukangopedza apa mukangodona mundikandire kuinbox kwangu mainini mapictures evana kuti ndive nawo mapictures anditangire ipapo. Alright, ndachida kungovimbisa madiaries kuti since tamboyawo nenyaya yedu whatever outcome ichazobuda tichadzoka futi tichikuudzai. Ndizvozvo. Thank you very much my sister. God bless you. Tinewe pam tinewe nanewe zvekutodaro. Sharp. Vanhu kuZimbabwe vapiwa ma120 guys vanonopiwa ma$80 kuZimbabwe ma$70 handika wopiwa 120 uchidla kufoshora mupunga mai mwana no spoon uchita kufoshora mupunga no spoon uriko uchirya wopedza zvo wobata vana ava rafu
zvakaoma. Gogo vanga varipo mai vavo, asi kuti mai vavo vakura vanorwara. Munhu anozvirwarirawo handiona vane BP inogara iri high plus ava munhu mukuru. Handi dzimwe nguva ngachikuti pane musikana webasa havadi kuti vazvionere. Saka right inini ndichauya kuseri moya kuWhatsApp tita interview. Handika moya kuWhatsApp tita interview angaenda pamwe asi mabanzwa maconditions ka uchanosaina kuma lawyer. Iwe kana uchiza kuti unobatana zvakanaka uchanogara zvakanaka, there's nothing chekutya. Handika kauza uchanogara nona zvakanaka, vana vavaona vadiki avasikana sweet kids inchero nini ndogara navo ini. Chero nini ndotogara nevana vakutogara zvokutoti vandozokanga mai vavo kutoti mai vedu ndivava. Handimaona. Nokuti mai vari kuUK. Kukonogara nevana uchitambisa vana vanogesa vana vachienda kuchikoro nokubikira vana nekutamba hako nezvana. Ndezvaungaitira vana utsinye. To sweet kids, to beautiful kids utu. Animaona. Saka interview kuseruku. Ndokwachita interview kokoko. Toti best candidate yotorwa. Andika yoenda 120. Vachaidemba mbuya 120 wanga chipuwa kumboko. Animaona. Vachaidemba. Right. Saka indonyaya yekutanga yatanga tinayo. Animaona. Ndonyaya yekutanga ishi. Yatanga tinayo. Saka vese vakuda basa munati ini ndinotokufungira imi madhayari sana madhumbemi. Muzono ndichuke yenyu koko kuroduku. Asi ndinokufungirai mabasa ese ndiri kukandira ikuseruku kugroup renyu kwandiri kukanda mabasa uku. Iko mazana anga achiuya ndichikukandirai mabasa kuseruku kugroup rehaituku kuti mukwanise kuwana uchauviri. Animaona mukwanise kuwana uchauviri. Nokuti mafa kuti mushandeka vanga ndiko ndimboonoka vanga vari kuenda kumba muna December. Vari kuenda kumba mana madhumbemi mana December. Kandai malove nemalextone. Vari kuenda kumba kana December kandai malove nemalextone. Vari kuenda kumba muna December kandai malove nemalextone. Naye Empress Empress kwenyu muno pamari munobhadhira mari. Kwenyu munobhadhira mari. Vari kuenda kumba vakawanda. Makutoenda kumba zvokurelocatera asikana kana muchadzoka. Makutenda zvokurelocate inga makawanda. Makutenda zvokutoenda kana muchadzoka guys. Aiwa nyaya yepolisi guys, nyaya yepolisi ndatongombida zvamwe pictures auye ndobva ndamamwaya motorawo mapicha muchikandawo ndisai hasisewo bri unozoya kusenda kusa group reIT avamene maadmin mucomment section shumpress na room muri pai vanhu link yekwaIT group vapinde ipai vanhu link yekwaIT group vapinde toda kunda nofara mai vangu chete $100 ngavawedzere ini mai vangu chete $100 muchemberesoko mavanza chiti vakaenda vave ne 2 years vainda. That means munhu ana kana mapepa munhu andotsvaga kuti ndoita sei mapepa. Hanimaona munhu asati ave nemapepa vane 2 years chiti vainda. Imapepa imo asati anobuda kana 15 years after 15 years. Saka vari kutsvaga uchi once we are relocating. Yes, Platinus relocate my sister. Tikuyako kudiaries ikoko kuZimbabwe right. Ndichauya ndokanda nayo guys. Ndakuda kukupinda mune nyaya nasiya iri kundinakidza so nyaya ndifadza. Handika ndine zvandoda kugadzirira vanhu kuZimbabwe. Handimaona ndinongori nekamuka mufaruka 10% ye 100,000 chi 10,000 ndizvo guys 10% ye 100,000 chi. Aiwa Modesta zvegududula kai yakatomirira kuti mavisa iri kungonyora kuti counting down saka vanogona kupinzwa bisi kana usina mapepa unogona kupinzwa bisi kuenda kumba kutori nani. Kuenda kumba kuri nani. 10% ichi guys. Havana kuenda kuzimu wene ndemuri kurova pasi wene. $10,000 ndizvo. Okay. Hanzi nevakagona metsana tendai hanzi 10,000 vakapasa metsana tendai hanzi 10,000. Saka guys inzwaika 10,000 right. Ndoda kudaiso ndafunga kudaiso guys. I just need vanodawo zvavo kuzongoitawo chip in vaitewo. Guys tikudawo ma sanitary pads. Anditi tikudawo ma sanitary pads, ma pads ekuisa vana kuma periods aya. Ndoa trikuda ma pads. Anditi pad chero uri madhumbe rinotengeka asikana. Iyi project yema pad munhu wese ngaise ruoko. Kana uchingoza kuti uri munhu wepano kanda ruoko. Handika maped paunotenga maped akutenga ya 10 rand.
hatisi kutomboda anodhura usatombotenga zvakwana Cortex vanodhura handitika kana tona stay free yekudhura dzaya mapads handitika then mapads tikaunganidza mapads aya handiti inini mari yangu yechegumi this month handiti mari yangu yechegumi this month yetithe nokuti inini matithe angu handiwanzozvitaura handitika matithe angu ndiwanzoita zvakasiyana siyana nematithe like muvanhu handisi munhu anoendesa kuchechi matithe handindisi kuchechi matithe ndinotori nereason ndakavaudza kuti tithe chero ndikasaunza munhu nokuti chibhebheri shoko ramwari rinoti matithe ngainde muimba yamwari handitika kuti muimba yamwari muwane chikafu muwane chii kune vakawanda vanoisa matithe ikoko handitika asiwo kune vakawanda vari kutoidawo mari iyoyo kuti vabatsirikane saka ndiwanzongo batsira ndine vanhu vakawanda vanogona kungobatsira kuseri uku like zvematithe hazvinei nekuti vanhu vaziva nemuziva hazvinei nekuti vanhu vazive because it's a secret thing handi but this ndangoti ndizvitaure because ndoda kuti kaitika project kakati kurei hanimaona saka ndoda kutenga school shoes dzevana boots dzevana dzechikoro hanimaona boots dzevana dzechikoro maboots boots dzevana dzechikoro dzeblack dzakangosiyana siyana hanimaona masize tumasize tudiki tumasize tupakati tumasize tukadi boots dzevana vechikoro handitika masanitary towels handi kana ndikaona kuti zvabatana maybe netuma groceries and then ndoda kuti muchoose two homes anoziva chi orphanages atinozoendesa bhutsu idzi bhutsu idzodzi idzi handiti kana kuri kuti mari yazosarawo pachita chikafu kana kuti toisa chikafu kana pasinawo ndizvozvo tokuti ise bhutsu idzi vana vari kumahomes vaya vanopiwa bhutsu dzechikoro dzekupfekwa vachienda kuchikoro handi then masanitary towels mongotawo tsvagai chikoro chamuri kuda imimi handimaona mucomment section imomo chikoro chekumaruzeva the unfortunate school kukuti tinoendesa mapads aya handimaona kuti mapads aya toita sehanzi kune 5 rand chikutomada iwayo totonomakuva kana arimo handimaona nezvo saka ndoda kuti imimi guys mucomment section will pay per use thank you mandi vari mucomment section ndoda kuti right now let's discuss kokuendesa zvikoro zvekumaruzeva ndimi munonyatsozviziva chikoro cheche chiri kunzi chakasara chiri mukatikati memuchakasara hanimaona muchakasara kuri very backward kwakuya handika toendesa mapads ikoko handika then mahomes mochoga 2 mahomes ekuti tiendese bhutsu dzevana hanzi zvatakuita panyaya mapads tinoda isoo kana muri kucape town munotsvaga kwamunounganidza mapads enyu joburg munotsvaga kwamunounganidza mapads enyu rustenburg mukangoti simeri ndatenga mapads emutore I'll come and collect mapads toda kuti te masaga emapads handika zvokuti zvinozoenda ini ndichaenda nawo personally sim straight ndabenge ndafunga kuti chimborangarira vanhu vanogara kumazimbabwens ndikaona kuti tikavatovadarokha havachatoendi kumba vacharamba vari muno so zviri nanditindise kumusha kumaruzevha chaiko chaiko hanzi gokwe madziva zvido secondary school dimpamiwa ngai chingwizi kumapurazi kwapita kumukumbura where do I send the money mari yeizvetili kumusha kwedu kusaka kuma mapads mukaunga vari kucape town mukaunganidza kucape town ikoko vari kujoburg vaunganidza kujoburg vari kupretoria vaunganidza kupretoria handi kana aungana tozomeka sure kuti aungana panzvimbo imwe chete hanimaona togona tsvaga vanhu vanhurume vedu vatinokumbira votakura nemotikari voisa panzvimbo 1 handi opekwa zvakanaka oiswa masaga hanimaona aiswa masaga nebhutsu dzachona dzechikoro handi tichatsvaga vanhu vekuti todzisa pabhodha pazvekutonyera mapepa handika tonyera mapepa kuti ndedzicharity kuti dzikwanise kupinda pabhodha muchanenge ari mapads ebhutsu akawanda guys gaya kuti tikatenga mapads ebhutsu tongoti ndosara ne2000 yekuzowedzerawo kumapads ndotenga nauti 8000 bhutsu 8000 pepusto dzakachipa kamupepusto dzakachipa pepusto dzinenge dzakawanda then pandama homes 2 kudebheni koko kudebheni leti kwakwe kwewe layazai nivanhu kudebheni kuti mati kuno kudebheni toisa papi akawanda moisa muzipepa repepustory yamotumira anowana akawanda mapedza kubwera kudebheni hamunetsi munongoisa muzipepa repepu riya mumatumira kunoko andimaona hanzi wende matebheni lempi kumashonyonyo guys izvikoro zvamutorera ndizvizivi ni guys izvikoro zvamukutaura ndizvizivi guys peanut butter
muzvikora mutara ndinombozvizivini guys kana ndachandombozasi tine nyaya yechitu vanhu vari kuinda musainda tine nyaya yechitu iri pano tine nyaya yechitu iri pano apa guys musarowe pasi yenyu tine nyaya yechitu iri pano apa pandofunga kola akumira mucomment section anzwa uyati namba yangu iyo ndakupa ropa namba yangu ndakupa ropa namba yangu ndakupa 109 pepe imagine anenge akawanda ini bhusa handizivini guys chingonongaiwo mucomment section imomo muzongondipawo zvikoro zvotoenda kana zvikaita 2 andika imi chingonongaiwo mucomment chingoitai order mucomment section imomo guys ini handizivi ndozononga chikoro chipi imi chiitai order mucomment section kumongononga zvikoro 2 cheve hai cheve Esther cheve ndakambochiwa ichi cheve ndakatomboda kuita zvemabhuku zvekuendesa mabhuku ikoko cheve chinoita icho ndakambochiwa cheve ichocho ndakambochiwa jobe tisa kunani jobe kuna shumbresi akufana nevideo kwakanaka ere tinzwe muri right here ndiye ndokuma diaries all right zviri sei ndiri bosi isi mune mapedzi here ndati ndanotaura nemi ndiri murasenberg kasismeli kurasenberg ndiri palive kuzvize ndiri ngorufana nyaya dzepalive uri murasenberg pai usina ndadziona ndikati ndodaenda kuinbox ndivafonesa uri kurasenberg kupi ukuteka kunoriti mudhayari kana apinda murasenberg wakomana right guys imi michitai order mucomment section guys chingonongai muorder mucomment section imomo zvikoro guys nongai icho chanzi cheve ndawirana nacho icho chaichewe icho ndawirana nacho chewe chataugwa icho ndawirana nacho icho saka chingonongaiwo zvimwe guys chomuchena azvikoro aya kwai chomuchena right kana zvaungana zvinozokumbirawo timu 2 rekuzimbabwe kuti richaenda neni richafamba neni batsirai gokwe please ichi ndechegokwe ichi guys chakanzi chegokwe ichi asi I think kana mangoti guys zvemapedzi guys kana mangoti ngazvitwe gokwe kuti tiavoidewo famba netuba kana zvangoitwa gokwe ngazvingochimboitwa gokwe kwachona kana mati ngai zvongoitwa kungai kwachona kana mati zhombe zvongoitwa kuzvikoro zvezhombe ikoko aiwa hatisi kutengesa mapedzi we are not buying mapedzi ati ndine mabox inotengesa utohasila wewo isu totenga 5 rand kuno kumapedzi akachipa wena totenga mapedzi kuno because ndezvecharity ndatofunga ndoda kutipa box iwewe kuti ndiri kune box randinoda ndipe zvinoda kutengesera futi box renhikikiri remapedzi naye asikana mune diaries akuda kutengesera box remapedzi siri kuda mapedzi uda kutengesera box remapedzi anomaona hanzi ngatangei kwagutu chimani chewe enda kwakuti chewe marungwe shonaland ndikazitenga mapedzi zvinoita here ndisende mari motenga imini no problem ndotenga mapedzi ako anonga nditenge ndokutaridza mapedzi ako ndati kugokwe inga munoti kwakasara 1 yaka ndasendati kugokwe kwacho tiunzaiti chinyorai zvitoro zvemugokwe zvacho norai tinde gokwe kwacho chitai gokwe hanti gokwe izhombe zvinobatana handiti gokwe nezhombe tongoti gokwe chidzoka nezhombe kudai chidzoka hanimaona zvingoita nzvimbo imwe chete hana kutoridzwa mari 27 UK ingoita izvo UK ikoko ikaungana ingotengeswa tongokutsvagirai voucher motenga voucher renyu online antika isi tongonotora mapedzi hanimaona UK inini itai ikokoko muna secretary wenyu ikoko ingoita ikoko ikaungana tonotsvaga kune mavoucher ndiko kunzi Shoprite i5 rand mapedzi saka tongoenda kuShoprite antika imimi modeposita mari yenyu kuShoprite ikoko isi tongonotora mapedzi tongodzwa kuti pane kwana mapedzi mangani tongopiwa mapedzi emari yenyu yamunenge madeposita ikoko kuunikiri ini kuzumba ntombokuzivi unokuziva ndekupi antombokuzivi animaona antombokuzivi anzoda kuenda neni ndomushauri tinoenda baby girl tinoenda tinobaya hapana chakamboshata tinobaya right saka ini chasara nechekuti manje chatsvaga mamwe makambani ekuti apindirewo panapa abatsire
kana vachida zvavo kubatsira kana vasingadi zipo tinongoita haisi nyaya tinongoita itsipo tinongoita ngatimbofungaiwo matebeleland okay matebeleland andisendina ndokuchibva mahomes vati tikuda zvikoro nemahomes saka kumatebeleland oright kumatebeleland guys hambe kumatebeleland chinonga imahomes enyu 2 chinonga imahomes enyu 2 kumatebeleland chichuzai mahomes enyu 2 kumatebeleland anditi kwaita gokwe ichi yamene mashonaland nematebeleland kumatebeleland kuchichuzai ichi mahomes 2 chichuzai mahomes 2 kumatebeleland kuchaenda chi bhutsu hakuna mboenda mauche shumbares hakuna mboenda mauche kuningiri hakuna mboenda mauche kulipo taiti next project ndiko kwaanoenda but iyi ndiyo next project yacho iyoyi ndiyo next problem ngi project yacho iyoyi saka ngaichitwa ye matebeleland ikoko kuma homes kumatebeleland kwanga tengeni mabhiro acho kana kwagona kutenga nema points bring them nema book exercise books ekunyora bring them ukagona kutenga nema points is fine akachipa mabhilo ma 3 rand ma 2 rand ukagona kutenga futi nema book it's still okay ngazviuye tiendese kana zvinzi topatsanura it's fine kuti sezvikoro zvakati wandei it's still okay hanzi Kopota School of Blind no matebeleland andiokunana Blawayo Ngai Chicholocho Plum Tree ndizvo anditi gogokwe kumachonyonyoko guys tinovadzidzisa kuti mapedza aya anofamba sei anopfekwa sei tinovadzidzisa anoona tonovadzidzisa saka guys I think kugokwa ukako ngakubude maschools too then kumahomes matebeleland motipawo mahomes too andisendine vari mucomment section vashanonga mahomes ekumatebeleland iyoyo hanzi John Smell Children's Home okay iyo yanzi John Smell iyo home smell iyo John Smell matebeleland andisendina pika i that one then chimwe ndechipi imwe home echitu ndeipi koko kumatebeleland kwenyuwo imwe home echitu ndeipi Lupane ihome Tembiso Children's Orphanage alright akwana matoraka Tembiso Children's Orphanage neimwe yanyorwa pamusoro apo I think mahomes akwana 2 ekublawayo Tembiso yakwana ekublawayo yatorwa neimwe yataugwa pekutanga apa aiwa tisikuda ma-old people's home tikuda ma-orphanages because bhutsu dzinoenda kuvana kuchikoro anoenda kuchikoro vana vasina bhutsu saka vawanewo bhutsu dzekuenda kuchikoro then mapedza kumachonyonyo animaona koko kuna nangai gokwe mukati koko hamene kokoko animaona kana muine mabhuku nemabhilo acho ibvai vangotipa tinogona kuunganidza zvakachipa zvinhu izvi tinounganidza mabhuku aya nemabhilo aya zvakachipa mabhuku aya less than 6 rand less than 5 rand mabhuku aya animaona tikatenga mabhuku aya nechichi zvinoenda animaona zvinenge zvakato it's something animaona it's something right saka apa patavafudza kapa guys saka imimi modi ini ndakudzai ini ndine 10,000 yangu iri pasitikeni guys gokwe nemangwe ngani prime andiziva ri mucomment section imomumu andisendina vachanonga gokwe yacho kuti yaufa reusable sanitary products andimazivi ndeyapai reusable togona kusanganisa ndeyapai vana amavheni imbomirai vana kwekwetu kumboendwa kumatebeleland imbomirai pachadzoka tichaenda nemaprovince anzi ndezvarini kana zvangoungana hanzi aya anoda kuwatwa achiita here anoshanda zvakanaka here runodoiswa chinhu chinecho kunoti blood haribudi masocks anonetsa manje because vana vaya vanopfeka vakupfeka mauniform akasiyana siyana ka nemasocks akasiyana siyana saka tizozivi
atizozivi masocks anonetsa notonosvida vachisvika masocks emeruni imotenga ewhite kana kuti vanopfeka imekala amene maminstral cups amukutaura anenge ane uyu chinobata kuti blood disabude kana kuti inongoti dende rekuti blood rinobuda. Wimbai Zimuto in the house. How are you, my sister? Wimbai Zimuto, how are you, my sister? How are you, Wimbai Zimuto? It's good to have you here. It's good to know support Wimbai. Dr. Dar. Wimbai Zimuto, Achanyira, guys. She's Vakatpenya up and a moon. Mpeo, my love, never likes Fedway. Mukazano mind her own business. She minds her own business. Wimbai Zimuto. Adipakat pedapa, Wimbai Zimuto, Adipakat pedapa. Anu wangu kupi mamestro kapa achewayo. Anu wangu kupi. Unongo ndibata kuseri haisinyaya. So guys, let's do this. Guys, let's do this. Let's do this. Let's go for it. Let's do this. As we mentioned, Wimba is an artist. Wimba is an artist. Hands you know that Zimi is a problem of water. Ema cup another one very smart. Cause I could zanda on a smart magic myself. I couldn't have snap for any sip one wachani. Manu wachani. Manu wachani. Anstangre kumbare mbare iri mutaundi na iwe cheri mbare iri marare mnana fantani marare mwana fantani ndio kumbare uko ana fantani ndio kumbare aiweka iwe ndipo na Java kumbare kwa Java wanoshika kumbare kwa ngwari kumbare stadium manje toda kuma reserve kuma chonyonyo toda kuma reserve harare ina iweka iwe Harare capital city. Wana marere vano hasila chamwana. Yokuma reserve ndo vasingatombozivi kuti chipedi chi vanoshasa madhende uko. Azvema kapo vanhu vanenge vanozviwisere vanhu ngatite zvemanhikikira tajara mapedzi tajara ewaya. Ngatite tajara izvozvo izvo. Anomaona. Ngatite zvemapedzi guys. Ati zvemapedzi tajara izvozvo. Right, saka Ru Jobek please mukollector Jobek mapedzi kana zvita tumite tuma group twenyu tokuti muunganze tunhu twenyu kwete twemakuwa tokuti muunganze mapedzi acho itaisa izvozvo kana nema ball points isa ma ball points ani mabhuku isa mabhuku. Hanimuona. Let's make a difference guys. Diaries yakatouya kuipa. Let's make a difference. We are there to make a difference. We are there to bring positivity into the country. We are tired of these negatives guys. Taneta nevanhu vari kuchema everyday. Munozati dzimwe nguva hondo dzamunoona dzadzagaizika vanhu kune kusiri kuda kwavo kuita hondo but hapana chekuita panenge pasina kungotega tingoitawo mafights. Handi mazviona. Let's bring a change guys. Tokotaka tiri vashoma kudai soka we'll make it. I was challenged nemukomana nzi elite na elite mukomana murume ari kuhararoko asi ari kunganza mapedzi masanitary pedzi waya mufunge achinda kwakasiyana chinopawo. Why can you not do that as diaries? Moreover diaries munotozikanwa mune mbiri maenda nembiri madiaries munotozikanwa kuti diaries kana pane chigroup chinonetsa chidiki chinonetsa madiaries kunzi munhu wese vashoma asi vane impact zvinozikanwa totozikanwa pano kuti tine impact chaiyo. Hani maona totozikanwa kuti tine nyaya tine impact chaiyo. Saka ngatiitei, let's bring a change. This is ndo yachati big project yedu for this year. Actually I wanted to do it mchando paya pandaiti ndoda kuita zvema blankets chichipapa but chando chapera. So ngatiite zvevana. I think zvevana it will do. Ngatiite zvevana. Hanzi kana shema ndavene ngosina muona patapata kaguma kumuona imeno vanhu vaivakira imba mbuya vaivakira imba uko. Hanimuona. She's doing it ari kuZimbabwe. We can do it. Hanimuona, we can do it. And tokavhiridza kutuka kwatomboita mastiti chituka vanhu veva mastiti kwega tomboitawo zvakanaka tombokavhiridzawo tibalance equation kwete ngozikana tiri vile zvokudaro but when it comes to kubata vamwe vanhu kana kuitawo chimwe chinhu chakanaka hatina chaunonga uchiti chindakaita. Hanimaona hapana. Saka ngatifambe nebhora neproject guys. Kana uchifila todawo une mari yacho kusenda 60 rand nepep store ukatenga mapedzi ako anozadza plastic rekwanhikikiri you can send direct to me mapedzi aya.
tongomaisa musaga chisona chisamujasaga chisona hanimaona. Kana ukatenga uri wega wafunga kutenga mapedza wakazvimirira, you can ship them kwandiri nepepsto. Pepsto inoita zvayo mazuvhiki, but zvinosvika because hapana kwekumhanyira, tiri kumbounganidza. The children need us more than anybody else, is true. Tine vana vakarasikirwa nemabereki variko kokuchi, tine vana vane masishinzi anorwadza. Let's show them love. Kungotaridzawo kuti tiripo, we are there, and we also love them. We also think about them at some point. Hanimona, let's do this, my diaries. Anzi imari box. I'm not sure zuwa rekuti box remapeds imari. I'm not sure, but what I can do is unogona ndapa iwopa internet wocheka kana kuti Shoprite kana unaona cash and carry 3-star aripo pa internet kuti box racho remapeds ringakuitira mari riri box rakadaro, unotoona kuti anoita mari. Hanimona, right? So tukuita izvozvo zvebhutsu nemapeds, bhutsu nemapeds. Kana tikazowanawo mari nenge abuda, we can add wo to groceries toenda kuhome kwete kuchikoro. Tinogona kuenda to groceries toenda ku children's home kuri kuenda bhutsuku. Hanimona, tovapawo futa radai kunetsa kudhura iri, futawo neraisi yacho yekuti vadye ipapo. Handimaona, tonoita day nawo zuva rosewo tichiswera navo vana vachibika chidini, zvinenge zvakanaka. Handitika zvinenge zvakatinakira, zvinenge zvakadaro. Handimaona, right? Ko matambunzi aiwa, musatenge matambunzi shedi. Tikunopa vana vadiki, tovapa matambunzi. Musatenge matambunzi, please. Tengai mapeds, kwete matambunzi. Tengai mapeds. Saka ndo takuda kupinde munyaya yechitu. Gaituone. Gaitupinde mbona kuti kola avepo here. Right. Alright guys, I think mapeds apa nditika ndakukata ndodzoka nenyaya yechitu guys, ndakukata ndobva ndadzoka nenyaya yechitu. Andi musaenda ndobva ndakukata ndobva ndadzoka nenyaya yechitu.